Makadi mukoma. Triple makadi omunhu waMwari. Warwere maoko mukoma. Munhurume anoenda kuperiod here. Hazviko. Iwe ndiri kuona pane ropa riri kubuda pauri. Chii chiri kuitika? Chokwadi munhu waMwari. Chii chiri kuitika? Hausitoziva chiri kuitika pauri? Ndiri kubuda ropa izvi. Handizi Ishe. Munhu waMwari. Naimi ndiri Ishe here? Ndoda kuti Mwari akuitire zvakanaka nokuti ndinoona panyaya dzebonde pane ropa raunobuda. Saka ndoda kuti zvipere nezita raJesu. Anonzi Maitindo ndiani? Mukadzi wepamusika. Wakararirei naye une mukadzi? Akufuririka munhu waMwari. Ndiri kuoneswa mukadzi iyeye anonzi Maitindo ane murume. Murume wake anoshandira kunze kwenyika, ndiye akamugadzira. Saka iwe pese dambudziko rawanaro is because of that woman Maitindo. Saka nekuti ndiwe warumwa nechekuchera. Uku kunonzi kuzorova chibhakera mukomana. Indogara nchiudza vanhu kuti mukadzi womunhu abatwa. Amene kuti vanhu hamudi kunzwa sevo. Senai nazvezvi. Vanhu mazuva ano vari kushereketa zvokuti ukada unoswera yezvo uyo mheni zvaangoitika paari. Unoswera wagadzirwa. Ndinofunga kuti muri kundinzwa zvandiri kutaura izvi. Kwengosiyanai kane zvakawanda ungogutsikana nemukadzi wako mumwe chete. Ngoti nhasi zvangu ndingoda kuti Mwari akuitire zvakanaka. Handize mumudhi yekuda kutaurisa semudza maoko toni. Nyasha ngadziwanzwe. Ngaapore nhasi. Amen. Watopora patenda unorambana nemunhu iyeye.